Zimbabwe. Tiri pachikora chedu ichi ma. Ndocha muri kuona ichi mawinda akadhakwa. Mawinda akadhakwa Zimbabwe tikatomera mushi. Matoilet. Muri sei vabereki zvakamera sesei? Zvinomera mushi. Ina handisi bhoho vabereki. Muri kushanda kunana South Africa, Mozambique, Botswana, Zambia. Bhadharirai vana school fees. Bhadharirai vana school fees because tikada kuringisa ECD rapeuka papadongo. I think ECD munoiona rapeuka yaidadisa iyo. But development iri kuwa mazuva anaya. Handizivi kuti muri kuda kushooresa headmaster here kuti asi kushanda kana kuti muri kuda kuzama kuita sei. Tinokumbirawo vabereki kuti mubhadhare maschool fees pamutovhoti. Hazvichadakadzi izvi kuti mawindo anenge akadai so kudaiwo. Vana vanenge vachitonhorerwa muna June, mvura yanganaya vana vanonaiwa. Izvi hatizvifariri izvi vabereki izvi. Please. Ngatisadaro. Tikada kuringisa matoilet kudai hazvichakombi kuti pachikoro chabva rakadzidza. Muri kuzviona vabereki zviri kuitika izvi pakanyi izvi. Please vabereki ngatibhadharai maschool fees. Ndo chichemo chandinacho chete. Tikabhadhara maschool fees zvinhu zvinofamba zvakanaka. Zvinofamba zvakanaka vabereki. Thanks so much for watching this video.